Ini ndinoona varoyi usiku, vakangopinda payadi ndinotovaona, chero pasiri pamba pedu, so long ndiripo pakangotsika muroyi ndinotovaona. Ndakambobvunza baba vangu vakati kunonzi madzisekuru edu akagadzira rudzi rwedu, hariroyeki, dambudziko nderekuti vamwe havaoni varoyi asi chete dzimba dzavo hadzipindiki. Ndiri muno hangu mujoni, mid-December yelast year pamba pedu pakapinda new tenants. Very first day ndakavaona vachitenderera yadi nekamwana kavo, ka grade 2 kamusikana. Zvinoita vanhu ava ndikavaona somehow vanoona kuti ndavaona. But this one I think akafunga kuti ndiri muroyiwo nekuti akatanga kuda kuswedera mudhuze neni. Ini hangu handisi munhu anonyanyoita zvemabhururu, saka zvaaifunga zvakaramba pakaita a big tension between us. Zvinoitika ndezvekuti usiku pakangopinda muroyi payadi ini ndatomuka, and muroyi haana chaanokwanisa kuita pane munhu akamuka. Vanobva vatoita reverse kudzokera, saka in other words pandinogara hapatoroyeki. Saka madam iyi inofamba nemwana wayo ndeya 1988 yatambura, ikangomuka chero ichida kuenda somewhere tiri kutoonana. Nezuro ndanga ndiri off ndakarara, vakatuma mwana ndofunga vaizama kuti masikati ndinobatika here, but as usual kana iri visit yeuroyi ndinotoona. Ndakamuka atova mudaining ndikati unodei, zvikanzi ndiri kutsvaga lebo ka young sister kake, ndokubva katobuda kamwana kaya. Kugarisana kwacho navo ava mahwani, ruzhinji haruna charuri kuziva, taakuita kunge vakadzi vepabarika. Ini ndafunga kutoenda kwavari tionesani ndovaudza kuti tamai henyu kana musingade kuvhiringwa mabasa enyu.